zvinhu zvakungobuda pachena. Kana kwaimbonzi kune vanhu vatengesi, kana muchinge makaita chinhu chakaipa mese, kune mumwe anozongokutengesai. Aiwa muri Zimbabwe zvipiri mushe, notaona kuti opposition individuals vakaita sana Fadzemere vochifara nezvakuitika kuZACC. Sati pina mashoko abuda ndibva subscribe like kuti on the bell icon. Tipinda pahindo pamaira anyora chiti, hello Nick Mangwana, have you seen the latest post on the ZACC online handle? Does it not confirm what the citizens have been saying all along, or corruption is killing us? We need new leaders. Tikaenda kuhendo kweZACC tinoona kuti kwenye kuchinzi, fellow Zimbabweans, ndini mhepo yenyika, a senior ZACC employee. It is my sworn duty to stand for truth and justice and review to the public the deplorable level of corruption that has plagued our society. I can no longer stay silent while our nation is destroyed by corruption at the highest levels. Instead of arresting and charging Chivayo for his serious crimes, we are pressured to focus on distractions kuitiswa zvembudzi while we have evidence to nail true king. Sando zvatikuona panapa, top leader wekuZACC, aiwa munhu mukuru officer wekuZACC anouya atara mashoko kuti aiwa ichokwadi chekuti Chivayo aiwa akapenetrata kuZACC, vakaskwanda ma-state funds, vakaskwanda mari ya-taxpayer. Notiona kuti panozobuditswa press statement inobuditsiwa naNick Mangwana achiti aiwa, this system is not in control of the ZACC, iri in control ye senior official, ndiye ari controller achibuditsa this information. Zvatongobuda pachena kuti uyu munhu atongovatengesa, atongovajamukira, azviperi mushe muri Zimbabwe, nekuti abva auya akavhura hombe, kunonzi kuvhura laji cheko akaexposa ZACC online achiti aiwa tingaregiri nyika ichienda kumawere. Chimbotodzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi, nokuti akunonova neopposition wakutofanana Fadzemere achiti vaNick Mangwana chionai makutengeswa nevamwe venyu. Pinai comment section medu, subscribe, kulike, chinotina on the bell icon.